Binary option trading ndeimwe nzira dzekuita nadzo mari online yekuti unenge uchikwanisa kutrada uri kumba. As long uine computer yako neinternet, you can do binary option ukatokwanisa kutoita mari nekutorarama uchitrada binary option. And iri nyore kudzidzira zvokuti nyangwe mwana mudiki ane 5 years chaiko anokwanisa kudzidza binary option trade, but hazvirevi kuti kugona kuidzidza ndokugona kuita mari nayo. With binary option trading unokwanisa kuita mari yakawanda chaizvo. That is if kana uri patient uyezve uchikwanisa kudzidza nekuverenga mari zvose dzakawanda wanda online. But kana uri munhu ane usimbe hwekuita izvozvo, ndochinhu chandisingaadvise kuti unge uchipinda machiri because chinorwadza kana usingazivi. It's easy kana uchiziva, but kana usingazivi chinorwadza because chinhu chinotamba nemaemotions. Kurohwa kwaunoitwa, kudyiwa kwaunoitwa kazhinji because of my emotions, not because of kusaziva but because of my emotions. Chinotamba nemaemotions zvakanyanyisa. But iyo ndichange ndichikudzidzisai how to trade binary options, uyezve kuti munotanga sei business rekutrada binary option iri, kuti munozvitanga sei zvese from the beginning kusvika wakukwanisawo kuita mari wega, nemastrategies ndichange ndichikudzidzisai easy strategies amunokwanisa kushandisa semabeginners kana uchinge usina anything about binary trading. So after this tinogona kuzoitawo mamwe maseries eforex trading nezvimwewo zvinenge zvichitradwa like masynthetic. Saka stay tuned, garai nesu, subscribe to our channel payoutube apa tikwanisewo kuwana mafollowers akawanda, masubscribers akawanda, and pafacebook musubscribewo kumapeji edu, like our video so that ikwanise kuendawo viral, ikwanise kuoneka nevanhu vazhinji vakwanise kubatsirikana. Thank you.